Muri yaZimbabwe nhasi ndauya kunokunzwisai update yezvinhu zvaitika kucourt kwaNyoka yeMabhunu. I know a lot of people makamirira kunyatsonzwisa kuti chii chiri kunyatsoitika, what is the way forward, zvinhu zvacho zviri kunyatsofamba sei. So inini ndauya munoziva kuti handitenderere ende ndiri 1 gig wonyaya idzi ndinotoda kutodzibuditsa kuti mugare muchiziva, ende zviri zvema-updates pafair chaipo chaipo zvaakuzikanwa kwese kuti Kuliend TV haichadzoreke kana kuti Kuliend haachadzoreke panyaya dzema-updates. So kana uchangasvika panapo uchiziva kuti wewe wakavenga ZANU-PF unodedzera kuti pasi neZANU-PF yacho yese, tanga nekulaika this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboikane tibva tangopinda tuonesane nyaya dziripo paground. Nhasi ndikuda kungoconnecta ndibva ndangotaura kuti mungoudzwa zvaitika direct. Chakakosha first hand information. Nyaya yekumahanzi iyaya hatichadi kunyanya kuiwanza, toda kuti mungozvinzwira nyaya ichitaura. So right about now let me call General Wabantu. Yes, General Wabantu, General wevanhu, muri sei apo? Koma Kuliend, right. Maswera sei? Aiwa, taswera bo General. Nhasi ndoziva kuti idee rekuti riri busy zvakanyanya kwamuri, but tangoti tingokujuma ikanguva kadiki-diki. Mungotipo update tizive kuti zvii zvaitika kucourt kwaNyoka yeMabhunu, ende tobva tada kuziva futi zvekare kuti what is the way forward nepatiri kuti zvinhu zviri kuzofamba sei. Sanganai nevana veZimbabwe General, mutizivise zviripo. Thank you so much, Ngoma Kuliend. Yes, koti yanhasi yapinda sekutarisa watanga takaita malawyers anga ariko ese ari maviri nevana veZimbabwe vanga vachisapota Comrade Nyoka yeMabhunu vanga variko zvakare, asi zvaitika ndezvekuti state haisati yava ready. Iyo pachayo iri kutaura kuti docket re-extradition for Comrade Nyoka yeMabhunu richiri patafura yaminister. Ndiye anofanirwa kudecide nekuevaluata nyaya kuti vaone kuti anokodzera here kuti ave ne-extradition kana kuti hazvikodzere. Zvoreva izvo kuti kana minister achinge aona kuti zvinokodzera, then trial ye-extradition ndo paichatanga. Kana vaona kuti hazvina kukodzera, which means that case will be crushed. So we are hoping for the best for Comrade Nyoka yeMabhunu, because you know it's a political motivated issue. That issue haigone kumira paInterpol, asi nekuda kwekuti ine political force iri kumashure. It always gives us the position kuti ti understand kuti this is a Zimbabwean issue. So isusu we have given our time to the justice to take its course. Tichangomira kuti tuone kuti zvichaita sei, because postpone case kuti ichazopinda musi wa 20 nekuda kwokuti minister vati vanoda a month to work on that thing, then vozodzosera docket to court vava decision. Zvoreva izvo kuti the state will now be able to stand and pronounce whatever comes from the minister. So ndo mamirira zvakaita. Comrade Nyoka yeMabhunu vachadzoka mucourt zva20. What minister the minister wechiwe? Obviously the Minister of Justice. Oh, Minister of Justice ndiye andikakamirira nacho. Saka apa tikureva kuti Comrade Nyoka yeMabhunu case yangosara chete ndeye extradition here. Mamwe ma cases akatopera basa kai. Mamwe ma cases they are failing to prove. Remember takambozitaura kuti this is a political motivated case. So the issue iripo ndeye kuti imwe yavari kuti fraud aina musoro case iya, because pane immigration futi ipapo. Nyaya dzekuti Comrade Nyoka yeMabhunu vakaisirwa mari mubhengi vachinzi imari yemasofa, votadza kuzodeliver masofa at 5 days vasati vasungwa. Then bhengi ravari kuti ndiro ravakaisa, obviously harisi bhengi raComrade Nyoka yeMabhunu. Haagoni kuva nebhengi iye asina mapepa. Saka vari kutadza kuudza mabank statement kuti azosapota. So that docket ritori empty tichitaura kudai. Saka it's not an issue. Iroro docket is going to fall away automatically. So we are looking at a brighter future
because whatever the minister's decision is gonna be, kana vati ngaienderere mberi trial extradition, so ma lawyer achamira achidefend that extradition, where we have the advocate ready already, and it's not gonna happen because pava application of the asylum say kutaura kwatakaita already, it is going to be the hindrance for the extradition. So one way or the other, it is going to fall away. Alright, ya tikupanzisuka. So apa patava iko zvinezvo apa zvingange zviri kudiwa kuti vana veZimbabwe vakwanise kunge vachibatsirana na comrade wedu. Nyaya iri kudiwa for now inyaya yekubatsirana panyaya yemabills acomrade Nyoka Yemabhunu. Then zvaitika ndezvokuti taita meetings nemalawyer patapedza sekutaura kwatakamboita tanzwa kuti ma fees ese aripo nema amounts ari in deficit, it is counting up to 65,000, but nekuda kuti vano understand question iripo vari kungoenderera mberi vachiuya. Saka kana ruri rubatsiro takaona zvakaitika kuti pakaita nyaya dzetransparency and all those sort of stuff which happened. That is why inini as a person who was told to oversee, I gave an instruction yekuti ma-lawyers vavhure a trust account. Yatinoti kana takuti vanoda kubatsira kuvana veZimbabwe, mari iyoyo haifanirwi kuuya kumunhu, inofanirwa kuenda kumalawyer. Zvakare takabvumirana kuti vanopota vachiuya vachizotiratidza ma-statements aripo, then vakabvumirana nazvo. Saka account iyoyo yakavhurwa. I think very soon vana veZimbabwe vanoda kubatsira muchange muchiiwana. Iri muzita remalahlela attorney and co. Ndo vanga vagara vachiita macases iwayaya. Ivo pachavo vari vaviri vanozozivana kuti vanoita sei. Alright. Yeah, thank you so much General. Aiwa zvakajeka zviri kunzwisisika, and I don't think kuti pane mubvunzo ndasira. Handizive mungangodawo mashoko emungoda kuzivisa vana veZimbabwe since murimi general wabantu, general of our time, general ari pamberi pedu tese watiri kutera. Ndapi mashoko atinga mungada kutisirawo takateerera nevanhu vese vari kunzwa paKulian TV. Thank you so much Mkoma Kulian. Chokwadi chamunofanirwa kuziva ndechekuti kuita mistakes nekuita zvakanaka hazvichinje kuti tiri vana vekuZimbabwe. Saka tinozvitenda nekuti kesi yaComrade Nyoka Yemabhunu ikesi iri kubata nhau dzekuZimbabwe. Saka tinotenda kuti Zimbabwe is highly involved into this. So we are writing to petition our ambassador today to look into this matter and reminding him kuti chero mwana achinge atadza angogara achiri mwana. Uye zvakare ma-political utterances, let us also resolve them in the political arena and in the political matrix yatiinayo kuZimbabwe maererano nemamiriro akaita zvinhu zvedu. Saka they need to look into this. Kana tiine ma-differences edu, especially nevana vedu, let us remove vanhu vatorwa munyaya iyoyo, toona kuti tinofambirana tichienda kumberi. Then ndo zvinhu zvatiri kuda kuita. Saka we are going to announce in the due course. We are still putting paperwork in place and every plan is going to be said. But at the end of the day, since this case is involving the Zimbabwean government, we are also going to make sure that we petition them and conscientizing them again that please, you know, everyone it does a mistake, but we are people and Zimbabweans at the same time. Azvinakidze kuti tizosvika palevel yekuti vanhu vanenge vachingoona zvinhu zvese zvingoitika zvese nekuda kwekuti zvichakonzera kuti vanhu vese vaite attention kukanyaya kadiki kakafana nekaka. Alright, thank you so much General, ndokutenda netime yenyu, muve nezuva rakanaka. Alright, thank you so much. Sharp.
So that was General Stolen. Munozwa ndo vari kumhanya nyaya dzacho, vari pamberi pamanyaya dzema-updates, everything. I think even zvabva zvaita bho kuti matonzwa even nyoka yemabhunu achita kuti for now ndamboisa General kuti vambondimirira nyaya dzangu kunzoku. Saka tangoti aiwa tigadza tifonere General vacho titese titaure navo vakuzivisei zvinhu zviri kuitika, update zvaitika kukoti zvese. I'm sure manzwisisa. So muri yeZimbabwe munozviziva kuti one Kuliend anobata nyaya dzese, anoweka nyaya kunge metsi. Ndinenge ndangogara ndiripo pachivhitivhiti chenyu kuti nyaya yese yangobuda ndechingoti bvo ndichikunzwisai. So nhasi zvandakuda iko zvinezvi panguva ineyi ndinoda kungoti maZimbabweans ndikokuzivisai kuti tinavo vagari vakawanda vemuSouth Africa vari kuda kuregisterwa makambani, vekuvhurirwa mabhenki, maFNB business account ayo nemacompany registration. Usina work permit kana study permit, zvinhu izvozvo zvaakugonekwa zvinoitwa neone munhu ari reliable and affordable zvekare, anonzi Owen weEducation Research Company 1 inopedza masports. Kwauri ikoko unongobata chete pafone number dzandatoisa pascreen, haumboenda ikoko unongotaura naye pafone obva atokuitira uri kwauri ikoko. Even if you are outside South Africa it's possible, anokwanisa kukuitira futi otokurejistira company muSouth Africa, okuvhurira FNB business account, kanenge kanga uri kapackage manyama kaunoitirwa even uri outside, but utozwa kuti watone company iri registered iri kutoverengwa muSouth Africa. So contact him on the numbers that are showing on the screen.